What if Prophet Passion Java prayed for an extension yeupenyu while the late Paul Mwaja revered? May his soul rest in peace. Of course, vanomba mune muri ichiti prophet wakapotsa but kokana vakanamatira an extension. What if ikwamwazha makaisonyora zvakanaka sadaisonzesa kuti ndakaona baba Mwazha vachidonha gore richipera kuna na 27 28 29 December ndakabatwa newakuru wekuchechi kwavo. Alright. Vakafungidzira kuti ndikuita majokes echitwabama ndakavaonesa kuti nohandizvo ndimwari vandiratidza. Alright. Yes. Saka what is the purpose yekunozvinyora? Ndakati purpose yekunyora yakasiyana nepurpose yekuzviona. Inini I see things to pray and reverse things. Alright. Saka tikutonamata kuti mwari ape mamakore akawanda. And we operate before, I wish I'd recorded so you can understand. We operate for 1 year extension. Ndakawadzana kuti mwari ari kuti October ndanzwa voice ka 3 chiti October. So the purpose of prophets haikuti tifare kuti munhu afa ndarova ndaona. Prophets comes to exhort, comfort and edify the church. Alright. Saka kufa kwemunhu hakuna edification. Purpose yekuona future ndeyekuti tichinje. John akatumwa kuNineveh kunzi ndokuparadza in 3 days, akati kuti mwari vati in 3 days tokupwanya 40 days hakusina Nineveh munese alala. Vati vanhu vakatsanya vakanamata mwari ndopa achinja. Vanhu vese mvararama. Mambo muBhayibheri Hezekiah akanzi mwari vari kuti wewe uri kufa isa in order ndopa panamatwa mwari vati alright ndachinja ndakuwedzera 15 more years. Ladies and gentlemen, video ratiri kubva mukuona, this is a podcast yatakaita naProphet Passion Java. Vachipa chiprofita vakatanga vaita apost vachiprofita iwo kuti mutumwa waMwari, munhu mukuru waMwari vaPaul Mwaja vanga nemakore 107 years vachatisiya. Of course chiprofita ichi kuitange chisina kunyatso famba zvakanaka. Time yanga yakataurwa naProphet Passion haisiyo yakaitika, but kazhinji chiprofita chiri kunopiwa chapiwa choregera kufamba nemafungiro amuri kuita. But pavideo ramubva mukuonera kubva kuti ndichanamata kuti paite ka extension. Saka nhasi tine mumwe mutumwa, of course anenge asiri mutumwa wezera raPaul Mwaja pamakore ekurarama panyika, but mutumwawo zvekare. Mutumwa togamuchirai. Ndotenda mukomaziko toti makorokota atiri kuona makachena. Takachena chaizvo. Ma1 chena ninge shato. Vanhu vanenge vachitsvagira kamhosva hanzi zigo haugeze, zigo hauchene, zigo wati. Saka tachinjanisa masuti anenge mazano mukupisa. Mazano mukupisa ndakaona muri paJoza apa. Ndikati muri kupisa. Ezvino pamunenda kuJoza muchakwanisa kundisiya kana. Takutofamba tese. Tinofamba zvakanaka chaizvo. Mukomaziko chinoitika ndechekuti toti nematambudziko ya mutumwa Mwaja. Basa ravakabata rakakura, makore ayasvikwe zvokumhanya, makore aya ayasvikwe. Makore aya anosvikwa nevanhu vanenge vakatumwa. Yes. Saka zvinodudzira kuti mukuru yaakatumwa. Makore akasvika ndiyo akafa, vamwe muMabhaibheri vakafa vakasvika makore iyayo. Saka anonetsa kusvika makore iyayo. Chiprofita chakapirwa naProphet Java. Tikutaura kuti chiprofita chinoita chinotaura kufa kwomunhu, asi hazvinoita zvekuti munhu anenge atoona vision yekufa kwomunhu. Saka anenge atopa chiprofita, asi kungoti chete pakuzoti musi wakati zvozoita mwari mwe musi anobva azongozvikonesa zvitadza kuita sezvipi zvaizvozvo, asi watoona kuti munhu adarese aroda kufa. Saka totenda kuti chiprofita chokupirwa vanhu chagara chinoda kutedzwa. That's why vanhu vanoti ndaona masangano accident musi wakati, ndaona mafa musi wakati, asi namatai kuza kuti rufu runoprofitwa kazhinji runenge usiri rwaMwari. Rufu rusingazoprofitwa runenge rwani rwaMwari. RwaMwari haruoneke, rusiri rwaMwari runooneka. Saka kuti pane munhu aida kutoganhira makore ya mutumwa Mwaja, madays awasati akwana. Saka kuti chiprofita chakatopiwa changa chichienderana nenyaya yekuti pane munhu aida kutoganhira makore awo mazuva asati akwana. Saka chiprofita chaMwari, zvaMwari chaita zvazvioneke. Kana munhu Mwari achida kutora munhu wake, hatisweri kutota nhingi uda kufa musi wakati, asi nezvaMwari zvamwari hazvioneke. Isu kazhinji tinowanza kuisana nemhepo.
dzetsvina Satan diablos. Yes. Mukunamata hanzi ndikaona vamasango vakura vapadhuze nekutisiya ndikakwanisa kuwana kuti vanditurike maoko uri kuti vataure mashoko emakomborero hanzi makomborero anopiwa nemunhu mukuru waMwari akuda kufa makomborero yaatangike. So pane munhu aitana neni zita achinditi murume aya anonzi Wikinewo anofanira akatora makomborero asingaite because usatamene kuti unopa munhu mukuru waMwari chipo wapa munhu mukuru waMwari chipo then mazuva mashoma anenge ada kuti siya wosiya akukomborera zviriko zvazvinoita ndezvekuti kune vanhu vaMwari wakaona uri mutungamiriri wemachechi kufa kwacho akurwadze chikonzero unenge uri munhu waMwari. Ndinoona kuti zvakafanana kuti kana uchitaura nyaya yemakomborero kuti munhu iye kana ada kufa anotozera ndada kufa panapa anosiya azodza munhu waanozodza like zvakaita Wikinewo akatopa chipo chake chakatotendwa handiteka ichocho. Hatingati isusu vakatora makomborero asi ngoti kutaurwa kwokutenda kwavakaita vaMwazha vachiri vapenyu zvakatopawo makomborero izvo zvokunzi kwapa munhu chinhu munhu akangokutenda chete kuri kuti watora makomborero. Saka makomborero tuti wakatora makomborero izodzo rakanaka iroro. Asi tinoita kuti isusu vanhu zvavanoita vakatumwa vaye kana vavafa pane munhu waanosiya wazodza basa. Saka already basa iri ranga riri pavari mutune mumwe munhu atori naro muchechi mavo mutune mumwe munhu ane basa iroro. Asi zvati chiwana chichaitika chechi chechi kwaMwazha already yakatanga kuita division kudhara vachiri vapenyu kuri kuti ipopa chero vashaya pachaitika division yakakurisa ipopo apa. Asi tichangona Mwari kuti vasara nesangano ngariende kupi kumberi vanhu varamba vachiponeswa. Yes, saka kuponeswa kwakasiyana kwemunhu ari kutora zvezvokuti ari kuda kutora nhodzerwa nemunhu asiwa azodzwa. Munhu azodzwa ndiani zvese. Yes, saka kuti kuno vanhu kwaMwazha vanenge vakangwana fanira sati akazodzwa ndiani ikoko ndiko vanofanira kuti kunotera kunonamata chete. Takaona baba Goti pavakashaya chechi yakasiyiwa maoko memuzukuru wavo anonzi iye Joe Goti ende tiri kuona ndo zvinoitika kumachechi hopo ukaenda kunana ZCC yakasiyiwa maoko vamutendi kuenda namarange kunana chii izvezvi obvious vanhu vachada kuziva kuti chechi kwaMwazha ichasira iri maoko emunhu upi. Imi mamukwanisa kutaura kuti ichasira maoko emunhu upi because hamupinde ikoko but zvekuti chechi baba kana vafa inosiyiwa maoko memwana ndakanzwa futi muchidaro. Chinoitika ndechekuti zvazvinoita mavambiro echechi ndianosiyana. Pano kuvamba kuti tiri kuvamba chechi 35 mukumaziko kero ndakafa ini obvious munotera ndimi because tikavamba chechiyo tikawanda kozoti pane munhu akavamba chechi ari wega anotopa nhaka kuvana vake. Yes, ende simba rinotoramba chitendera muimba iyoyo because imba yenhaka. Fanikiro kwamutendi ndakanzwa kuti kwavanobva kugokwe kuye mhuri yavo itori mhuri yeumambo yekuti ukatosangana nemunhu kwamutendi unondobuda munzira. Kureva kuti umambo ndo umambo hwacho tiri kutaura nezvawo. Saka zvakafanana isusuwo patiri panapa chiro ndakanzi ndamuka ndakashaya mwana wangu anototora take over kuchechi achitoita basa chikonzero ari mumba meumambo maakaberekerwa. Saka kazhinji mavambiro echechi ndianokupasa kuti uzosira mwana. Kuona kuti tikasitragura takaita sei takatengesa mota kuti tiende kuBotswana tiende kwakati kunovhura masangano tikatengesa zvinhu zvakawanda midziyo yakawanda ikaparara like nemakombi akaparara ichitora chechiite se ibuildike imire. Saka obvious nitosarira iri mumaoko mevana vachitorana uchichoenda kupi kumberi vanhu vachinamata. Chiri kudiwa chiri chekuti paone kuti pavana pane anozodzere kana pana asina anozodze ipapo panenge pakutotsvagwa kuti poitwa minzi ipi yekuti pawanikwe munhu anezodzo. Yes. Ladies and gentlemen, mutumwa Mwazha wanga wararama makore anosvika 107. Baba Goti vararamawo makore anenge anosvika 100 ende vamwe vanhu vakuru vaMwari vakararama makore akati 1 day ende vanhu hopo vanoda kuziva kuti secret yekurarama makore akati 1 day abo ndikasvikawo 90 ndendararama whereas vanhu vazhinji tikufama 30 40. Baba Goti vakataura ivo kuti vakaenda kuIsraeri vakaenda paguva remunhu mukuru mubhaibheri anenge Johani kana ndisiri kukanganisa vakatora matombo 3 vakauya vakanoaisa kugomo kubhindura vakati naizvozvo ndichararama makore 100. Asi ini ndotarisira kuti kurarama kweyo ndiMwari anenge achida kuti urarame.
saka toti vakuru vanenge vachibata-bata here. kureva kuti nyaya iripo ndeyekuti vakachengetwa naMwari, vane basa rangu vasati vapedza kuriita, ravakanzi fanira kuti tese riitwe. Kureva kuti zvatiri panapa, inini ndiri mutumwa Masango panapa, ndakada kumuka nhasi ndichiita mahumbo zvakanyanyisa, ndinokasira kurwa neshamu. Asi toti pana baba Goti hakusi kubata-bata here? No, hatingati kubata-bata baba. Chiripo ndechekuti kutumwa kwakaitwa nemweya kunoita izvozvo. Kodai zvakaitwa navamagaya. Kutumwa mukuru. Saka uchiona kuti kutumwa kunosiyana-siyana. Saka chero zvakaitwa naNhingi, asi vanhu isusu mazuva ndisi tinejaja panyama yedu, asi kasitedza zvemweya tofanira kuziva kuti zvinhu zvaitwa apa ndezvemweya. Zvinhu zvemweya hazvinetse kuona. Saka unokwanisira kurarama makore aye usina zvawamboita, because hatisi kuti ava vane zvavakaita, asi mukada kutarisa pachitaurwa unonzwa kuti munhu akararama makore akadai ane zvaangadai, unokwanisira kurarama makore aya turu kuzvichengeta muna Mwari nekudya chikafu chakanaka. Mwari ndisati Mwari ndiye anochengeta vanhu muKamasiko nditorarama makore iyayo. Mwari akati ino chero wakada kutora kunzi wakadya chakaita sei, Mwari ada ngokudambura nokudambura. Yes, idzo nyaya dzerufu idzi dzinonetsa muKamasiko kuti dzijaji kana kuti dziprofiti, because nyaya iripo ndekuti hakuna munhu asiri kufa. Munhu asati sei ari kufa. And two, asi mafiro acho chete ndiye anongozviratidza kuti Mwari dai atichengetawo kusvika kumakore anonhanhira kusvika ikoko. Kureva kuti zvinofamba zvakaita sei zvakanaka. Saka nyaya iripo ndeyekuti kana wakabata basa raMwari uri munhu waMwari, vashoma vanhu vaMwari vaiti vanosvika palevel ipi iyoyo. Chikonzero zvatimiredzi zvatinosangana naye nokurwiswa, unotodonhedzwa usati wasvika kuma60 kana ma50. Chikonzero wadonhedzwa nenyaya dzekuti pano vavengi vakatarisana wakawanda. Saka kureva kuti itori misikidzi yekuti tinofanira kuzvipa kuna Mwari zvine simba kuti tizowana masvikiro pamakore api iyayo, uramba wakamira pana Mwari chaizvo zvine simba. Saka varume vaimira zvine simba kuna Mwari. Saka zvozojaja kuti vanga vane chii, isati tikwanisa kuzojaja because hatisi Mwari. Asi vanhu vagara vakataura munhu, so vanhu zasonjisa kuti vachinji vana kuti vakaona munhu achembera andonzi muroyi. Saka zvagara zviriko chete especially munhu achembera akararama then vadiki vachifa udonzi muroyi. Saka muchaita muKamasiko pamuchatochemberawo, asi yondifadza manje kuti waimbotiwo baba wangu muroyi, uchasara uri baba futi. Vanhu vachomashiro kwachati kuti muroyi futi chero usiri muroyi. Saka muona kuti misheni iyi inditenderera. Saka tichitenderera tichitasa kuti variko varoyi vanenge variko, asi already pane zvimwe zvekungoti tinongopemedzera vanhu kuti muroyi nekuti achembera. Zvimwe ngatingoita tichitarisa kuti Mwari ari kumbotiwo kudii. Ko ini ndikafungira kuti mumhuri medu munenge mune uroyi, ndongosiya zvakadaro here? Munobatsira sei nyaya idzi? Ndikafungira ine way yekuti tinosara mumhuri futi tisina kuita sei, tisina kuzoparadzana. Kazhinji kana mumhuri mamune munhu akatoromba, urombo uya hauparadzwi zvokumhanya, unotosiyiwa umwe munhu angona kusiyirwa urombo upi iwoyo. Saka kureva kuti kana muri mumhuri munofanira kutoti tasara vacho ngatimbofambai tese tochenewa, handitika tochenesa musha, kuti kana machenesa musha zvajeka izvo kumunhu wese. Asi ndoti pane mafambiro here andinokwanisa kuita ekuti hatisati takavengana musha, because kana ndafungira kuti vaMasango mukoma wangu vanenge vari kuroya, handiti ndiri kuda kuti nyaya iyi iadreswe, asi ndichisara futi ndisina kuzovengana namukoma wangu Masango akazobatwa achinzi hasi muroyi, handiti munobatsira senyaya dzacho? Vanhu vakadaro vanouya tovabatsira, tovaunganidza sedare tochivheneka kuti hapana akabata here. Kana pasina akabata yongwa chitovenga tozeta no uya haana chaanacho, handitika kungomuvenga chete, pane mhepo dzokusandudzirwa munyama. Saka tobva tasichata clear nyaya dzotodzicheneswa moyananiswa, handitika mukanzere wamotoyanana achitoya motoyanana. Plus vachinji vanobva vati ngatimbofamba pamberi. Saka makati makafamba panzvimbo 2-3 muchinyatsa kutenda kugutsikana kusvika kuti tsanango dzatabata ndidzodzo here. Ndedzipi dzimwe nyaya dzinorema kunge nyaya dzeuroyi idzi dzamunobatsira? Dzakawanda muKamasiko. Mukuona kuti zvakafanana zviri kutaura nyaya dzemamarriages ari kuputsika, tiri kugadzirisa. Kutaura nyaya dzekuti kune vanhu vari kutoroyiwa muKamasiko chaizvo, kune mvura yatonaya, kune munhu akatumiriwa wanzi arohwe nemheni, mvura yatonaya kudai so, like December kutosvika izvi kuno vanhu kuda kutosiwa vanhu maextend. Saka zvinhu zvakawanda zvatinobatsira muKamasiko zviri maringe nenyaya dzeuroyi. Yes, saka tiri kuona kuti kune vanhu vanenge vachida kuti vabatsirwe zvakasimba. Saka uroyi ndizvaunoita, saka vanhu zvavanoita vazhinji vanofamba semhuri vobatsirwa. Saka tiri kuona kuti kufamba vanhu vakasiyana-siyana, zvinhu zvatinenge tichigadzira, vanhu vari kubatsirwa, nyanya vanenge vachinongedzerana ivo tichiti vauye kudhuze vabatsirike chaizvo nesimba. Toita zvinhu zvakawanda muKamasiko, malokusenda, nyaya dzevarume vanenge vakanoita mudzimba. Saka zvinhu zvakawanda zvatoita se zvatiri kuita. Saka ndiri kutenda kuti Mwari achiri kutituma ende basa riri kufamba zvakaita se zvakanaka. Mashoko enyu kupedzisira mutumwa? Ini ndiri kuti inini
mhuri yezimbabwe ngavabate panoponesa pahoride yedu yakusvika ngavagara vari paminamato chaizvo ende ngavauya vatiri ruponeso malokusenda tikuita zvinhu zvakasiyana-siyana zvatiri kubatsira nazvo vanhu asi ndikuti bulawayo varangarirwa mubva musi wa19 December kusvika musi wa20 December chinge ndiri mubulawayo kudhuze nekumupopomoko kwachange tiri tichibatsira vanhu vakasiyana-siyana. Maita basa mutumwa. Ndotenda.